Pana sabu Matope. MaSabuku anizve madimutsa vauya vauya vane chinangwa chavo chiyo chavakambokanda chiya vachitiwa ndiri kudawo kupirwawo masimba okutonga. Vamwe vangu vari kutongawo nyaya dzepavhireji, inini handisi kutonga. Saka takavati no, hatikwanisi kutaura nemi muri one. Endai motora vamwe venyu mouya munenge makagarapo, ivo vakagarapo vachizvinzwa zviri kuSabuku wenyu mukuru anenge achizvinzwa zvamuri kuda izvozvo. Saka vauya makombi. Yenya but Sabuku vamwe vacho pamusoro inini ndiri pasi raSabuku Matope. Sabuku wangu vakuru ndivo vari pana. Saka tine mabhuku takapangurwa tiri 4 makazi. MaSabuku madiki tiripo vatatu, ivo ndo chi4 vakuru ava. Saka vabi vangu vanotonga vari kumatunhu kwavagere. Inini ndiri padyo nasekuru ava mukuru, Sabuku vakuru. Saka MaSabuku idi yangu kwavagere vanenge vachienzanisawo nyaya dzinoitika muvhireji kuti mugarike. Kunyaya woti duku vanogadzirisa. Kwangu inini handidaro, nokuti Sabuku wangu vakuru vaiti dzinofanira kuuya kwavari nyaya dzese. Saka ndiri kuti kunyanya twacho tiri kuwanda, tumwe twemigano, tumwe twekuvhara nzira kuti nditutsiure, vasipo hazvigoni. Saka ndandiri kukumbira kuti inini ndandichichema ndozvokuti ndikapuhwawo masimba, vadiki vacho vari kunyanyonedza, vamwe tinozvipedza, dzisingazokura kusvika zvikaita kana kuno tuduku, nokuti nomuri kuvharwa nzira. Zvimwe ndinogadzirisawo ndichiita panenge parema, ndopota ndichienda kuna Sabuku vangu vakuru ava. Apa ndazopatadzirira nokutoonoti ndozvandandiri kukumbira zviri. Kana kuti tienzanise tunyaya itoto tudukuka, aiwa ini kwangu handibvumiki. Vanenge vachiti dzinofanira kusvikirawo nyaya dzacho. Asi kuno vamwe vangu vanenge vari kudzitonga, vari kuenzanisa. Nokuti pavhireji pangu ndinototungamirira vanhu vanosvika 88 mahouseholds yandinotungamirira. Saka nyaya dzinozoitika kunenge kuri kwangu, ndinozotoita zvokutonzwa kutonzi dzaenda kuna Sabuku vakuru, dzimwe dziri nyaya dzinogadzirira. Izvozvo ndozvandiri kuti dzingangotanga kuHigh Court, dzinofanira kutangirawo pasika. Varimo. Muripo zvipo ndouya padhuze kavo. Handiti mashoko anga achitaurwa nomwe mamuyanza ari kuitika here saidi kwenyu.
anoyo vanenge vagumburana kuti apa muganhu wangu wadai vanoyo kwatiri aiva pandizoba zvinofamba so zofamba so ho asi kana vazokakadzana ndoendawo kunova hadzisi mhosva ba dzokutonga dzokuti unotorikisa mbudzi unongo anogona kupopotedzana wouyawo titatokanidzana niwe ko zvaita sei kuti auya anikanganisa ko nawe wobvumawo nonguva yediki anenge abvuma kabvumawo mhosva yake wotai wandizvimba zviri kugara kuite so mufanira kugara makadai mufanira kugara makadai mufanira kugara makadai zvapera wei zviri kuitika ya ndinofunga isisu imimi munozviziva kuti ndidaishanda nomukoma Afrika saka isisu dare redu iroro harina kufa ndofunga inini ndini vice kunovapa inini saka dare redu isisu harina kubva rikamira kwete tikungoramba tichienderera mberi nokutonga mhosva tichienzanisa mhuri village zvinenge zvaitika village shuwa togara pasi shuwa isisu hatina dambudziko rokunzi muri kuzodai mabi edu ndiye aita dambudziko nokuti wakatose vakagara vari 2 isisu kwedu kuti ri 2 handirika but hatina dambudziko hatina isu hakuna zvavanobvunza ende mhuri dzavo dzaivoiwowa dzikupyambuka kwedu isisu togadzirisa asi hapana dambudziko apa but manje dambudziko razouya pano vanhu vairi ava kuti ava baba havasi kubvumidza uyu kuti aitewo zvatiri kuita isisu dare rinenge rino komiti handi ndizvo komiti ndiyo inotonga dare bongo saka uyu manje uyu hakuna izvozvo nonyaya idzodzo dzokuti ari kuitiwa inini ndini chii inini ndini mukuru iwewe regera saka uyu ndonyaya ataura apa kuti ini nofanira kuwanawo simba rokuti nditongewo nokuti ndiri kutungamira village ava vanorawo uyu anorake nyaya oi munganindire message yandikatowana kubva kuna Chibundu akambotaurika here na Chibundu kana akamboenda nechichemo here Matope ndeyani ndeyababa ndeye 92 yenyu ndene 88 yenyu mine 70 yawo ine 60 mavillage yenyu mahombe ka mahombe mavillage yenyu mahombe iri nyaya dzokuti kugadzirisawo vanhu zvakuene kugadzirisa handione pane dambudziko rokuti munhu anganzi usagadzirise vanhu andakambotaura nezvemukomana wekuti basa arishanda kwenguva yakati rebei kuti uri asikakokeka uyu Afrika wacho aripo uyu ndiye atori video chairman kusaidi ikoko asi uyu haakwanisa kutoita basa iroro inyaya yekuti anenge ainzi hausi substandard iko inyaya yekuti pakaenda kuitika nyaya dzawo dzemaprocess ekuti mavillage awo yabude pane zvakaitikawo kuti uko kwaka kwachemwa kumaminda handinozwa vanhu vakaenda kumaminda kune masabuku andinozaona natapiksu kune masabuku arikeko kwakabva kwachema kuti zvamuda kuitira varuka watitirewo ndozvakaita kuti hurumende ichimira ikati masabuku acho anowandisa ikachimbochana nemasabuku agara ari original agara achingozikana kubva munguva dzeono ati otherwise varuma vangadai mabhuku avo akabuda pakabuda ari kwagotoi
Saka uyu murume uyu hamungamushaise mukana kuti atondo, munofanira kunge muchanzwisisawo panyaya. Akatotangira inini wacho inini ndiri kutotaura sabhuku akatonditangira kuita basa. Vese ndakanyota ndakaona vachitori masabuku. Saka inyaya dzongoti maprocesses iwayo kwadhiya akazorambika yekuti awa mavillages yavo haachakwanisa kuti aitwe masubstanding anozikanwa muhurumende. Asi acharamba ari mavillages anongoopatira zvepolitics izvi kana zvechikafu izvi acharamba achishanda. Saka uyu murume mupe mukana ashandi. Tosvika paextende kutoitisa tumbudzi twachitoronga achiti. Handiti mungumu pano. Kuti mavillages avo apurisa 88 rababawa 90 92 remukomana we 70 tokunda ramwimira maruza racho. Saka zvimwe zvacho ngatite tichipoongorora chingoitai kuti mambo wakumiridza kuti vakomana vavangoshanda basa semashandiro azvitoona kuti makomba vachikupiwa kuti dare ravo ravakasiyiwa namudhara waAfrica vari kuishanda sezvaragara riri. Uyu ndiye anotsadza nei? Kana pane kukweshana kwavo kwavari kuita kana sikuda kukupatsanura uyu ngaashande akazvimirira pavhegi rake. Ngozvisei yakadaro hamene ukanyota kuti unodudi. Ndokutanga panoda kubvunza kuti kuna ivo vacho vakutaura kuti ava havafaniri kuzoita kana kubata tunyaya tudiki kwazvo. Chikonzero ndechei? Nakombe vanozvinzira here ndikataura ndiri muwazwa vachitsira naye vari kuvhunza mavidhico chairman veMasabuku vari kuti ivo ko chikonzero chinoita kuti changa chichita kuti ava vatadzewo kuenzanisa nyaya dzavari kutaura muno dzekuti vanhu kudai hamisadai chimame chiri chei? Asekuru zvanzi izvo chiri kukonesa kuti Sabuku Madimusa atongewo nyaya nekugadzirisawo nyaya dzemugano tunyaya tudiki toitika kusaidi kwavo. Chikonzero chiko muri kuvarambidza kuita basa iro. Kana ivo vavo panyaya dzomugano ndikamboenda futi vatidaidza kuti kune nyaya dzomugano nyaya yaSabuku ndimunowati muone zvatiri kuita novana vanenge vanetsana. Saka kuenda ikoko tikaenzanisa naivo ndo zvimwe chete nekuku kana kwanetsawo ikoko ndinoendawo ikoko ndinowati toenzanisa. Ndo zvandiri kuita handimurambidzeba aiwa tese tinge tikabatana ikoko tese tinge tikabatana pamugano. Arega ndikujekeserei tingada kusora kuti donzesa abatoda kutowapa wefoward ava kuti uyu anazozitsanangurira sekurapa. Tinoziva kuti kumashuroka panga pane mutemo wekuti maB haafaniri kutonga nyaya zvisingazikani maA. Mutemo uyu tikaramba takada kuramba tikamira nawoka unogona kutinetsa. Ngatiusunungure mutemo uyu. Ndo mutemo wanga ushanda nemaA aya mana ARCT. Mutemo uyu wanga uripo ndaitouziva kuti maB angainzi handikuonozwa here Madimusa wanga utoripo mutemo wekuti maB musatonge nyaya maA asingazivi. Saka mabatiro anozoita mamwe maA acho manje hamina kana mukana wekuti vanokupa nyaya yekutonga kanyaya kadiki. Saka ipapo ndofunga ndo mutemo wanga uchitedzwa nababa. Asi still ko havana control nako nokuti dare raAfrica ranga rakasimba ndoriziva. Havana simba nako kwaChief kutaura nomurume. Ukatosimba enda havakugoni. Ndikunyeba here? Havakugoni. Saka matongero avatiti otherwise vatori kumashure. Saka nyaya iripo ngazviswe kuna Tobias haitowo saizvozvo. Varume vangu vaite makomiti avo nemakuriro akaita mavillage aya. Nokuti taona maita makuhwa akanyanyisa. Bhuku rababa vari vanhu vari kuisa pressure straight. Nababa vangu kuti Masimba yavo yange yakanyanyisa. Saka itai kuti musunungure vanhu avo vaite makomiti avo vaite nyaya dzavo. Kana zvazodarikidza mwero tinozviona zvinomhanga vakuno. That's muchiona kune kiriniki nehosipitoro. Turwere tidiki tinoenda kukiriniki kana karamba kanozoendeswa kuchipatara. Ngowaiti baba vavo muchamati watsanangurire kuti varume vanga vaite makomiti avo vaitewo basa. Kana zvanetsa munotiona isu. Zvanzi izvo itai kuti Sabuku Madimusa vaite komiti yavo vatongewo nyaya sezvitwa kwamarufu. Ndakunda siku iweyu vaisi wangu komiti member pandii
iyeyu komiti member ndipadare pangu mazona kandi totonga nyaya nditwadaidzawa siya kutotonga nyaya iyo kubva nhasi chiwabvisai muende kurukazvo village menyu mune 192 takuda kupasanisa aweto komiti yawo aweto komiti yawo iweto komiti yake chichanda ine wenyu 92 ndeto yangu wewe hazvina kuipa asi kana zvanetsa hazvakipa kana zvanetsa maona kuti zvinhu zvatinetsa isati mauya kwatiri haisi yangu mhanya kwamambochereka ndoona munorasika serei munoona kana kuti akanyota kana kuti nini tinogona kuyamurai pamwe pacho vamwe vanozviziva kana zvanetsa munotibvunza kuti toita sei musati mauya kuno zvitinetse ndinonangovhile yanorakeonoa topasanisa komiti unoito komiti memba dzakeoingeto dzangu handiti nyaya kana yanetsa stereki munogona kubatana maSabuku ese muri foso kana yanetsa nyaya inenge iri mubhuku renyu rokwamatope iri munogona kubatana manje maamese muri 4 toenda pani kwenyu pangu kaiheka ndozvacho manje munenge chinenge chanetsa mubhuku renyu ndini mune mari munyanga dzese manje ndimune mama pakatakira ava vaona venyu mese handiti iri renyu ndori kuzikana kwamuzviti pamangu ndinotoudza kweta makombe nyaya inenge yatadzirwa neuyu inouya kwamuri inenge yatadzirwa neava inouya kwamuri inenge yatadzirwa neavo inouya kwamuri imini muri 4 manzwaka mosangana mese so zvanga muchingoita kare kese motonga kutonga nyaya iyoyo kana makundika muri 4 yakuzoya kupi kwamambo ndoisa kwamambo aiwa panaka mudziva panaka mudziva nomiloni yakukomiti nomiloni yakeuni nomiloni yakeuni nditi ndomiloni yangu ini kana yakura nyaya yoya pandindini wachi kana ndaitadza inini ndoisa kwamambo yenda makomba asi kana ava vaita nyaya yawatadzirira vanongoziva kuti isisi taendenge tiri komiti kuti plasi ndiye mudhara wedu chii ndopamunosangana ikoko mopedza nyaya iyoyo kwete zvakaitiwa musuno zvokuuya noti nyaya kuno tinofanira kupedzwa nomunhu wani kuti hanzi havatongeke vana vacho vakaita sei saka nyaya inofunga yajeka nokuti ndakanga ndatoiswa mese naachibundu kuti pedza nyaya yakakura maSabuku ya 4 nditi mazinzi makakura zveshe zviro zvataurwa muno tese tiripo tichiedzwa kunyanya madhara yangu ivava havaripo tichinzwa tiri pabodzi saka nyaya iripo takatapumbira zvekuti uyai muri pabe tiri pamwe chete saka nyaya iripo ndoona kunge manje pana pachairman wane nyaya yekufunza kuti mavhireji anokwanisa kuti anga achiita masubstantive ekurejestra kuti pada ipapo madimusa unopaziva handiti pakaoma hazvigoneka havabvume nokuti nyaya ndambotaura kuti vakaenda pamaresettlement kwaitwa mavhireji handikuona acho magora chichi kunoto neMaSabuku but saka maSabuku achaawandisa munyika zvokuti kuti vachibvuma kuwarejesta sei zvatakaita isusu kare kare nguva dzehondo zviya havachazvigona vakuti wawandisa kumapurazi pashakubva chomabhora ika kuno machairman mapart chairman chese yese kubva kukona kusvika kukona kuno mapart chairman chika kuna maSabuku vanovhoterana kuti vakudadini vanongonzi maSabuku machairman madare aya anenge achibhadharisa handikaya mari yebhadhara handiti inobhadharisawo kwake kunotengewa mabhiro nemabhuku chii zvese vanotoita ngavaite
Zvandinongoitawo kudare kwangu ini antu kuvillage ngavaitewo saizvo. Naiwanda zvinhu zvasiba. Inini ndagara kare. Yes. Machimanje mimi varume chandoda kukuyambira ika ndichokuti village renyu rakakura ika. Panyaya yekuzomaka vauyiwa vanobva kunze munapangwarira manje. Pakumaka. Ya, izvo zvaifanira kuitwa uyo achingoti nokuti nzvimbo akumaka vanhu vasina kugara mataurirana kuti vana veUS vari kukwana pokugara here. Panyaya yekumaka vanhu kunze garai pasi munatsoonesana. Nokuti mune mhuri dzamakabereka handiti? Zvinofanira kuteedzwa mese makuza Tobias. Tangai makonza kuti mudhara kuti pane munhu akadai akuda pokugara. Moona kuti zvinokodzero here. Handiti? Kuti village rimwe chete takanyanya kupa magiya chokuti endai nayo muchiitai upinwa pese peseka. Mamwe dare rinowanika rine mhosva. Muzazomaka vanhu mudhara asina chaakuziva. Mapango varume. Kuti mangwana munozodarika mamondoro akakupai Masimba ese.